chitsauko 8 jekanye kanoramba zvekuwana pamusinda pachaitezvi kuparara kwakaita vanhu padare rachaitezvi jekanye kakatevera madzudzo ndokundoratidzwa imba yaizorara imba iyi yakanga iri pakati peyachaitezvi neyamadzudzo yaiva yomukadzi mudiki wamambo akanga ashaya sekuru mati musikana uye pane dzimwe nguva arara asi muri kureva kuti ari mumba yandinorarasi jekanyika akabvunza anzwa zvakanga zvarehwa namadzudzo uhongu hwohodza inga unotaura sowashamiswa asi hauna kufadzwa su kana zvisina kukufadza tinokutsvagira munhu chiripo ndechekuti wageza nemvura yake zvisinei tichamutaurira kuti haumude sekuru akada kuzhamba asi akabvadzora izwi rake ini handisi kutsvaga vakadzi ini muri kureva here kuti kugeza kwandaita nemvura yake ndiko kuti ndamuda ndizvozvo chaizvo washandisa gate rake saka atova wako ndizvo zvazvinoreva mumurawo wedu handisi kuda musikana ini kana ndichinge ndava kumuda ndichataura ndega hohodza ngatidzokere kuna mambo unyatsomutaurira wega zvinhu zvauri kuda zvino ndava kubvumirana natondo handikuzive zvino wava kunditaurira kuti uri kutsvaga chinhu chikuru chinopfuura vasikana handei kuna mambo umutsanangurire zvauri kutsvaga madzudzo aitaura izvi achitodzokera shure jekanyika akaboera boera maziso ndokuti kwete kani sekuru ngatimbodzokerei padare titaurirane hapachisina vanhu handei tinyatsotaurirana zvedu tiri vaviri musha wose wakanga wachitizii kunyarara kana nembongoro dzose dzakanga dzakotserawo maperi ainzwika kuchema asi ari kure nyenyedzi dzaingotaima taima dzichinge dzaikudza musiki vave kudare madzidzo akati inzwa muzukuru tinofanira kurara nekukurumidza hatizive kuti godza anotaurwa uyu anotsvagira chii chaunoda kutaura muzukuru sekuru rungano rwangu rwukuru ndingangokudimurirai zvangu asika tangei mandivimbisa zvinhu zviviri chete jekanyika akataura akatarisa kumeso kwamadzudzo kwakanga kuchivhenekwa nemoto wavakanga vakuchidzira pakare madzudzo aiva nekumeso kuna mamino mamino asi achiratidzika kuti aivimbika uye akanga achanzwa taura zvako tava kuda kundorara zvino zvose zvauchataura pano ndezvedu tiri vaviri chete chokutanga ndinoda kuti mundivimbise kuti munobisa musikana wamaisa mumba yandinorara chechipiri ndechekuti zvose zvandichataura pano ndezvedu tiri vaviri chete hazvina wechitatu anonzwa sezvo munoziva kuti vaviri vaviri wechitatu muzvinaguwa uhongu zvose ndinozviziva asi chinhu chekutanga chinonetsa handigone kumubisa nousiku huno wotoedza zvako kunorara mumba imomo sekuru kana musikana yeyo asina kubvamo ini ndinorara zvangu panze hauzive here kuti kana ukasararamo musikana uyu anozoti watiza zvino ini ndinozopatsanangura ndichiti kudii iwe wangozvionawo kuti mamwe machinda haana kufadzwa nokuti hauna kuurayiwa ndingati kudii kuna mambo kana zvikazivikanwa kuti watiza nokuti warara zvako pano padare usina muchengeti ndinokupai dati rangu nemiseve zvose netsvimbo kuti muchengete munozvizivawo kuti handingatize ndisina zvombo zvangu jekanyika akataura achiratidza chokwadi chake akanzwa misodzi yake yava kuda kubuda inzwai sekuru ini ndiri kutsvaga baba vangu vanonzi bendera vomutupo wegarwa ndimambo akabva pamusha amai vangu vaine pamuviri pakazvara ini nanhasi hapana anoziva kuti vari kupi kana makambonzwawo mambo murwi mukuru anonzi bendera ndivo baba vangu ivavo misodzi yake yakabva yatanga kuyerera akapukuta ndokuenderera mberi oti ndimi chete vandataurira zvandiri kutsvaga ndinoda kuti ndivatsvage kudzamara ndavawana ndiko kusaka manzwa ndichiti handisi kutsvaga vasikana handingambokutizai imi manditambira zvakanaka kudai zvakare handingaende ndichisiya imi muchivhimwa nemhandu yandanzwa padare inonzi godzi iyi sekuru ini ndiri murwi ndinokwanisa kukubatsirai chinzwa kamuzukuru zvose zvawataura ndazvinzwa tingarare pano kana tikaramba tichitaura musikana iyeyu ndinomubisa zvombo zvako gara nazvo asi ndinoda kuti usangane neni pano mangwana mangwanani zuva risati rabuda madzudzo akanga zvinova netsitsi najekanyika akanga ave kuda kuchema zvaakanga amutaurira zvakanga zvamusvika pamwoyo madzidzo
akandotora reria ndokusvikomuisa mumba yomudzimai wake muduku. Ndatenda nekuteerera kwenyu.